Pakadi pamushapano wa Zukuru. Zichitika paukara masiku adzenika masiku yonse kana masiku andeka masiku yonse kuyangana masiku yano anangwa kupeveri ade dzakati mtengo itontoa ade kumutume udauma kumutume ubisi asi masiku akupita. Anzi na sekuru zvinowanikwa vazukuru misi yose haifanane nezuva ranhasi. Vazhinji kuya kwamaita mauya muine tariro yekuti tichanonwa doro kwa sekuru. Saka misi hainake yose, nhasi doro harina kunge rakagadzirwa. Nhaika vazukuru asi tondo tikubwera moa shero asi svondo rinouya tiri kukuvimbisai kuti doro renyu rechikaranga tichange takakugadzirirai. Kufamba kwedu kwafanana nemuti wemutowa, rumwe rutivi runomboita rukukutu, rumwe rutivi roita runyoro, asi misi inenge ichitofamba, upenyu uchitofamba zvichitoendeka nenzira iyoyo vazukuru. Mumbafara mandinzwisisa here mashoko angu? anangu abwera pakosi pada shama maji kuti ndikafika kule ine ndikapasokopo nikusira ile mwanzanga nafuna kuimaliza. Wamaliza wandiwe. Vamwe venyu vauya vakavhura huro. Vakagadzira kuti zigapu zigurugururia nhasi rakadarika ndipandira ndisire mumwe. Ndinongorimedza ndoga ndoriwiridza ndopedza. Saka nhasi malumila nhasi. Hanzi nhasi amulume. Zvakanaka hanzi svondo rinouya nhaika vazukuru. Bafupa na kankuru wa madzi apa kashi vantu atape madzi mupasiwe munanyota. Hanzi pejo pandikakoronga kemvura apo kanomhanya kadeva naHarare driver. Togona kutuma vakomana nezvibhaketi vanochera mvura mupedze nyota. Zvoita here twatuma here? Ndine mwana iwe, wenda ye. Ndine mwana gumana. Ndine mwana zigana. Ndine wakondo. Ndine wakondo we. Ndine mwana kumuza.
Zakanaka wazukuru. Apa ndikakuyangana niteri. Iko zvino kana ndakakutarirai kudai wazukuru. Kutsiyana kudaita nkope ndokutsiyana kwa madende anu pasi paziko. Hazi kusiyana kwakaita zviso zvenyu ndokusiyanawo kwakaitawo upenyu hwenyu pakurarama kwenyu penyika pano. Ai. Kusiyana kudaita nkope ndokusiyana kudaita madindi awo ekusiriseri. Hazi kusiyana ukaita zviso zvenyu wazukuru ndokusiyanawo ukaita makuva enyu. Ndokusiyana kwakaitawo nguva dzenyuwo dzekufa. Ungafana. Ndokusiyana kwakaita nhamo dzenyu. Munomba munda wafiriseri pare.
anango kuchoka atatu kuchoka kumariro, anango atatu kuchoka kuifa, anango atatu kuchoka kataya. Azati munoona zvakangofanana nekuti kana munhu afa vamwe vanhu ukaona vakubva kurufu vanotaura zvakasiyana siyana. Vamwe vanoti tiri kubva kunomuchema, vamwe vanoti tiri kubva kunomuchengetedza, vamwe vanoti tiri kubva kunomuradza, vamwe vanoti tiri kubva kunomutaya, kunomuviga. Anango padindi pale watu huyu apita huyu. Tabwino. Huyu apita huyu akana mtima wa bwino. Huyu achitateri zetu za kudeka zetu za bwino. Apa zese hizi yese ifa basi. Nda huyu akana bwino na anzake. Huyu achitateri zezezo. Ewa kulewa yuri. Na kuti na kumba unongochimva kuti huyu atera kuti huyu aitenga kazi wantu. Ai kari materiko uya kari muroi ava kulewa iwe kutomba nawo kuti hanzi nasekuru aiti munoziva here panguva iye kuti kana munhu aiswa muguva panosvika nguva yespichi mumwe nemumwe anotanga kumurerera mabasa, mumwe anopupura mabasa ake kuti munhu yaiva mhombo, aiva muroi, aiva mbavha, kana kuti aiva munhu akanaka, aiva mutsvene. Vamwe vanoti aiva Mwari vamutora zvavo asi tarasikirwa nemunhu akanaka. Handiti munoziva zvinoitika panguva iyoyi. Hanzi iwe mufi kana uri mugomba mememu unenge uchinzwa muromo bedzi ndounenge wavharwa ukwanise kuzodairawo. Handiti ndizvo here vazukuru? utomva ashiwa mabasa anga ataura. Hanzi unotonzwa uchitogutsurira musoro uchiti uyu ataura mabasa yangu chaiwo chaiwo ishiwa. Asi kuti uzotaurawo kuti hemeni yoyo haukwanise. Umabara. Apa zidaringana na ngani atakwatamira pano. Inkani ndia fiti. Dai pale pa fiti dai mdakhala umwe kwanu. Hanzi zvakafanana nawe ataunganira pano inawe yevaroi. Dai panga pasina muroi dai mese musina kuya pano kana neniwo tasvu dai ndisina basa. Umabara. Muri kupanzwisa vazukuru. Anango mukomana makizidendi, anango mukugonewa usiku mudagona, anango matenda atubi kudosimba kunjoko, asi mukatu mudadzongeka manje. Hanzi vamwe venyu urwere oga, vamwe munotambudzwa nemagondo aturuka, vamwe usiku hamuwa nehope munenge muri mapere muchigadwa nevaroi. Zvakasiyana siyana zvinoitika pamura. Ari mabasa euroi yese dzinova nhamo dzakunzai pano nadzo. Iwe urudani musikana? Iwe musikana iwe, hanzi wakadii zvako iwe wakagadzika mwana mumakumbo iwe? Ugama utaure zvakanaka nasekuru wakaisa mabvi pasi. Svitsa maoko kuna tateguru. Apa ugona kuombera? Hanzi ingava ni makorokoto mazano wakutogona kuombera. Mama arugona. Amai varugona. Vada dimbe. Hanzi amai isai mabvi pasi. Bondai kumatari. Wakati yako mzukuru? Tiripo makadiko sekuru. Kulidana umoja. Wakati kumba? Turi bwino bichana. Iwe udazaitwa para sawa? Iwo musikana wakanyorwa mapepa yachiremba yekuti uoparetwe ruoko rwakaoparetwa? Aiwa ndina. Tango nani? Sei usina kuoparetwa iwe ungatogadzirira kuenda kunoparetwa? Ndakabetserwa nasekuru. Kuti ndisaoparetwe nekuti ndakanga ndatotenga simba. Wanga wadii? Ndatotenga simba asi iko zvino zvirakushanda. Apa. Apa kana kana majaji kudatsweka ndokusoa. Hanzi kana iko zvinotatisa maoko yako kuti ndione pane musiyano here wekachikoka nerisina musiyano wauzotombooneka. Usi. Ayo unamo ndokudatsweka. Hanzi kunyebe ungachikoka rwokuya. Ranga rakachikoka zvokutoti zvigunwe zvakauya apa. Ranga rakabuda bvudzi. Uona imwe wemusikana? Vanhu mose vazukuru vasatateguru tasvu sekuru tasvu teereresai. Ndinoda kutaura nhoroondo yemwana musikana akapfugama apa. Pana zvinango zvachivanhu, zvinango zvamuzungu, zvinango zvakurozewa. Hanzi pane hosha dzakasiyana siyana, dzimwe ndedzekuroiwa, dzimwe ndedzaMwari, dzimwe hosha dzinongowanika. Uona uyu mama wacho? Hai munoonera amai vemwana uya vakapfugama apa. Pakuyamba kuya pano. Pakutanga kwavo kuuya pano.
adabwera achiperekeza mnango vakauya pano amai ava vachiperekedza shamwari yavo kuzobatsirwa pano. waiperekezani Hanzi waiperekedzaniyo Mwesawira wangu yawandakauya naye pano ndikabva ndapinda naye mudare ndobva apandirwawo matare ake sekuru vakangondiitirawo fevha ipapo zvikanzi iwe ndione dambudziko hombe iyoyo uyo ari bwino uyo ari right uyu ndikati aiwa ndiri kudzoka mangwana acho ndakabva ndadzoka shuwa uona ngayangana musikana hanzi kana makatarisa musikana yangana uyo rapacho uyo sumuka ramuka iwe hanzvadzi yachosumuka. Hanzi makatarisa musikana mutarisa mukomana uyo. Tarisai zviso zvavo zvakasiyana here vana. Pana munango yarapacho arikona Pane mumwe mukomana ari kupi zvekare. asi anzwa kuti mumwe pariverero Asi anzwa kuti nhasi apana doro akabva agumbuka. Aripi? Aripi? ari panze Ari panze. uyo akareva kuti hanzvadzi yangu inorimba inorani Uyo mukomana wamuri kuona iye hanzvadzi yemusikana akarapwa nasekuru tafuranga achoka roko. uona munango wati uyo abwera uyo Mumwe mukomana Iwe ramuka. uyo. Uyapedya, uyapedya pamuzukuru. Uyapedya pamwana, vazukuru uyapedya uri. Hazvityisezve, uyemupupure mabasa akanaka sekuru anokakuitirai. Zvakanaka. Ava vakomana vamuri kuona havanzi nasekuru vakabvunza sekuru kuti sekuru muri kurevesa here kuti hanzvadzi yedu anopora rwoko imi. kunama Nyepera kuma. apa uyo aisokonezana kuti gari ine iwe uya bwera Iwe uri kupinda pagedhi uyapo. uda kwatiriwa Hanzi wakaroorwa here. kwazwai kwere kwazwai ai chimbodikira ndikucheza navantu ora zavo zafika vantu vese ava Chimbomira nguva yako ichakwana, hona chaunga chevanhu vese ava ndiri kumbobatsira panapa. iwe pawapinda magedhi apo ndikuona matako ako kunembwa mutare kukona Hanzi paupinda pagedhi apa ndaona shure kwako kuchinyorwa kuti mutare. Mutare ndekuti. una familia yako Kune hama yako iri pamutare? iwe nyokwavoni Iwe wabva kupi? una magari kobiri Wakabhadhara mari yematare here? Takabhadhara mukazoti tichiuya nemari yekushedza muviri wachipata-pata. chabwino apa ndikareva kuti murwere wako akufikisei kuti kwachani Ndakakuudza nezvemurwere wako kuti ari kufa. Unofungei? Ndakagotosasa kuri muri matatu. mbokorera kuti zapinda Ndokumbira kubatsirwa sekuru. Ndokumbira kubatsirwa. ya muzakwenda muzapinda Hanzi unozouya upinde mumatare ndinasokubatsiridza idare rako. so apa imwe uyo musikana airi gari tii rifuna kubwera usatenda usakona ine ndabwino ndakuchito adaita mwezi unganana kupinda kuchito Nekudaro hanzi uyo mwana musikana akazanga kundifonera sekuru ndoda kuya kuzopona ndoda kuzotenda iko zvino ndakubasa. Panguva yake yekurwara akaita mwedzi mingana asingaendi kubasa. akaita 4 months asingaendi. iwe gura zviboda-boda nakuti ngoriwa pakamubada matangwe ranyiwe Zvakanaka saka muzukuru zvawauya kuzotenda nasekuru ndoda kuti utenge doro panapa. Chitanda chinwa doro. kundorevana pakamwa Kwete kuya kuzongotenda nemuromo chete mhepo inonwa kuti tenga doro ruya. ndizvona arapachi Haumana muchoka nemiremiro ngorena mawachi sumukai tinomendipadza mubatanidze masherini amuna munohodha doro racho rei panapema. ukaona iwe we una story kuti ukomana naine Ime amai hanzi mune laki hombe rekugona kuonana neni paupenyu hwenyu. ava mzana rumambo yokwenu adaberewa kobiri achireva kuti kuri vana atatu Hanzi pane vamwe venyu vari kumashure kwenyu avo vanga vakutobirwa mari avo vachitaufona chiri kutaura natatu. ramuka Avo. wachi musikana Hanzi wakadi yako musikana. imi chokani muguremoa takaemira maoko Amai ukaine vana mukominyaya idoro. makama kokufurafura kufura kumama moa Kupereke pamwe pakutakura.
Kana matoka makreti mashanu kana 10. Leo nikubika mo. Aba tufuna mwanzo boda. Na sasa tunakunwa doro, tunabika doro pana kwa saka tenga ima super. Yachatsiwa doro tafu na ubika pano, tenga 10 makreti kurumiza. Iwe mzukuri. Uchowa bwana. Unobva kupi? Kwa mtari. Kudano mdani. Wakati kwa mtani. Kwa mtari mudaru sebu. Kudaika kubini. Wakabadala mali ere. Ndina sebu. Hapa hiyo wairigare kutika kubini mambo yokuya kubini. Koyopo waifonerana na sekuru tatu waifonera wekuti samari wakaregere kusamari. Vakangonditi munouya kana masvika mutauni mondifonera. Paka koruboni. Baba wako walikupiwa. Pari muno Maharadi. Nikayangana mukara mfute bosi. Ndacherechedza na Mukara baba mtunzi wako. bosi. Munogarisana here, munozwanana here, munobatana here na baba wako here. Hatisi kutotauzana sekuru. Chakukara. Iwe wachokoboni. Iwe. Iyo wantu walikupiwa. Iyo nako yamba kwa mwema. Hanzi wakusutaka kwe pano here. Baba nikayangana. Stopea undisana. Hapa nikayangana. Wabona nani man? Wawena nani zwala nasi? Awayandika. Jamani, wabona nani? Watu wawena nani? Ndeka. Wabona weka. Hapa ukara uboni. Unogara kupi? Nyabira. Nyabira. Hanzi ndakurangaria. Wewe hapa kwa nikaona ngai kupita karati changu kijida hapa karati. Pakindare changu kijida. Hanzi tirikuona zhozho kurwisana pamberi pachangamire chii chiri kuitika? Ndakarwiswa nevaroyi vakanga vabatwa pano. Vakadaidzira dare kuna mambo. Saka nyaya yacho iri kumapurisa. Vantu vada kumenya. Hanzi vanhu vakabatwa uroyi mudare rangu pano ndovakakurowa pamberi pamambo. Chabwino kana uzaicheza ukonde. Hanzi zvakanaka nawe yako ndaiona mudare mangu unozokuda kutotaura matare. Hapa ndingangane basike banga wanafika kuchoka kutanga ngembe kutanga mbunengana mwanawati. Nangana kunemba pamela stove yaki. Mtu yangana hapa mvuto bafuvi nawe kutali. Stove. Ndacherechedza pagirazi rangu ndaona pane zita riri kubuda apo kuti Pamela Magonda. Wakati yako msikana. Waika kubiria konsulta uselu. Wabadala mali matale ere pa reception. Hapa tunangoroa mafara mawili basi na Hadi unangotaura mashoko maviri matatu bedzi kwa uli. umba. Wazizwa mzuri. Uyo chibwera pano. Hanzi iwo uchuya pano. Wachoka pano bindura. Wapa kubindura. Kutangana mashoko wako kunemba emisha kana shingira itangarai. Hanzi ko chii chiri kuitika ndikuona kumashure kwako kunyorwa zita rekuti Misheki. Nerekuti Shingirai. Chii ndiani kwa vano? Misheki ndi baba wangu, Shingirai hanzvadzi. Uyu Misheki uzandi fiti. Hanzi Misheki muzoti muroyeri. Mishanda tiringa pano Misheki. Hapa abwerera pakindala uchaita nani? Hanzi kuuya kwose kwaita kubva kumba kwako auya achikuteverai adzokera pagedha. Iye Misheki ye. Bwerera manya manya. Kumidza yako changa kuti abatemo. Yeah.
Hanzi pane tsvimbo dzatateguru dziri kwamuruku ndiani ane tsvimbo? Ane tsvimbo yatateguru ndau yako? Iwe wacho waponi? Iwe wabva kupi iwe? Mukadzi wako aripo? Mukadzi wako aripi? Amai arume. Iwe msikana, kani yanu ina mpepo ya kuipa maji. Iwe msikana hanzi nawe yenyu ine mhepo yakaipa iri kuteverana nemi. Uyu rabacho andachemera shinga aboni. Hanzi mukomana undashevedza zita rake shinga ripi? Waje rabachi? Wakadii hako shingi? Ava ndava navo kwatemba. Iye ningi, hanzi ava nakusvika mapa kungavareke kubuda kunofidhio. Mundu anchoka na kuda wachi. Munhu anobuda pafidhio. Iwe msana unalipa bwino bwino. Hanzi msana wakasimba kwazvo here. Ava ndikayangana tabana ndari wangani ya msana. Hanzi uri kuziva here kuti sei ndataura nawe musana? Iwe Uri kuziziva? Hausi kuda kuti sekuru vazvitaure. Uyu maruku Hanzi mukomana tsotsi. Anjarini parado yemosi kuguta na parado yemosi haya. Hanzi agute nepureti 1 yeyu azviite dumbu rake rakakura. Apa vasara tikachosa vasara awiri. Hanzi Garapa pampandoni. hai ndaona mapoto 3 asi kozondikona kusara mapoto 2. Ukakura mimba iwe. Nona kana anatupi Hanzi akazaka kumpikira refrigerate. hanzi kana matasa miri wake uri kuratidza kuti asho ari kubikirwa nakadzi achidya chiguta. Anaparika. Hanzi anga akaparika muzukuru wangu pake. Imwe yangana mna sorbozi uya na muwiri. Anateka rinango la chitatu hapa. Hanzi vamwe mese mune maziso 2 iye ane 2 akamozi. Hanzi ivi vamwe mese mune ziso 1. Saka mwenyu ane 2 asangane rimwe rechitatu no. Arazochosa kuti iri kutoya anzu. Hanzi rimwe racho rikazoneta ziso rebvo nekutocha vanhu. Gari wawa ngataurisa. Hanzi aitaurisa here chiko akangochenjesa sereka kuonesa sereki chii. Okay. Apa ngani itingareve refrigerate izinangu nkani pafuna kukonzewa panangani zikuchitika pamenepo. Asi nkani atikureva nkani ya madhara. Mungaitani mfuna kubwera naye mfuna ndani. Hanzi dzimwe nhau dzese tingagadzirise zvedu dzinogadzirisika asi pane nhau hombe ndipo pana baba mukuru Misheka apa. Ndo mukonzeresa rukonzera namwe matambudziko. Moita sei? Munokwanisa kunomutorera mwe naye pana baba mukuru Misheka. Saka hapa ngana ndizamaliza kukondo. Zvakanaka saka dare renyu ndozoripedzisa tamuimba yemukati seru vazvizwa vazukuru Mumafara mapanzwisisa imwe mudamuka ndodo kani. Imi vana ndimakope ani makajamba nzvimbo kai Arapatiwa ndubona. akabatwa ndiana Iwe damuka. iwe wanzisumukira Wera. ya Mudamuka ndodo murangasa mukaza waripo. makajamba nzvimbo murangani mukadzi wako aripi? Yava tiri kuti
uyai tunamwachi Yeah, uba. mururu nabiriko Chimba ndwanda bata Mungapite mese mudindi kana kufuka mese asi munhu anga achoka chipite salo linje. mungapinde mese mugumbeze kana kuzvivharira nomuimba imwe chete kurara asi ane shavere uroyi kana nguva yake yakwana anomuka achienda iwe unaye mugumbeze uchisara wakaita sedata Umva fara. muri kunzwa here shoko rangu So uyu kumui kwa adabariwa kana mpepo mui madakwatiwa kana mpepo kuduza mui mako madakwatiwa. hanzi amai ava kumusha kwavo kwavakaberekwa vakabvako vaine mhepo yeuroyi vachipinda mumusha mako iwe baba vakapinda mumusha vakawanawo zvekare muine mhepo yeuroyi mhepo idzi dzakabatana mhepo yemusha mako baba nemhepo yekumusha kwaamai vako vakabva ndobva dzabatana dzese Tovea ule anafisai tovea de muntu adapasa uyu zvakuimba kumva faraji pari kupita uyu ndo padapasira ufitu. hanzi mumusha mako iwe hanzvadzi yako yakafa iwe hanzvadzi yako yakafa ndo yaiva neshave rekumuka saka hanzvadzi yako yakasvika kushamwaridzana shavera iwe pahanzvadzi yako iweyo yakasvika kushamwaridzana neshavera iwe pamudzimai Nyamara. hanzi kuita noizi nyarara Nyamara tabalija. Mundu kuuziwa kuti iwe ndo wanyerapa kuti aiwa nawe ndinanyerapa zvingarivisa. hanzi munhu kuudzwa kuti iwe ndio waitira dhodhava iwe woti aiwa ndisini ndaitira dhodhava ko unozocheme zvinochemesa here naiwa zururu zvinochemesa kuti iwe ndio waitira dhodhava naiwa handisi wotanga kuchema rirambe richitaurwa kana pakaonekana kutaura unenge wane chipupuro chekupupura poinga wane ndakagezwa kwasekuti afi ndakacheneswa pai kunhasi makuti chii zvabva kupi hanchimazona handizvo nai baba mababa makoba ndizvo Apa abuda nyamanya padze ambore yako tasweta ndo ananyagura poka kwenda uko. Ndizvo rini? iko zvinanzi abuda mumwe achimhanya achenda achitukira sekuti akachidira chidiko hani ndizvo Hayo. ndangoti vana vangu Dikira. Apa ndikuyara kuenda kwina. hanzi imbomira iko zvinokutaura zvakanaka Unaona? Hayo mangwara awarasa. hanzi iko zvinotisa kuona mushonga warasapo Unaoneka utari. unowanika kure kumalawi Munchereka ne pafupi. hauwanike pedyo zvekuti tingangodaiwo mushonga ubva wawanika Iyi auroi yakubatana tikuisiya. hanzi mimwe yese yeuroyi yese kubatwa kwamashavisa tiri kuzisiya hatina basa nazo Takuita nyaya yemishonga. hanzi takutaura nezvemushonga wanga warasa Izvo zvaufitire zvakumba kwenu. hanzi zveuroyi zvaiwa hatina basa nazvo nokuti hausuroyi enya usuroyi vana vangu usuroyi hama dzako ndezvako nemhuri yako kumba kwako Thomas nini mkurumbani? Iwe ne pano mkurumbani?
Unaona ngani njitika? Unaona zvinoita muzukuru. Ine ndifuna kupata rini muntu ndidakaripa. Hanzi ina ndidi kubata munhu kana kushandira munhu ndikatsama. Mbavara. Mapanzwa muzukuru. Ndifuna ndikutarisa ndi bwino timare zofini bwino zvimare rifridad. Hai ndoda kuti ndikubatsirei mune zvakanaka nhamo nematambudziko zvipere mune zvakanaka tichiwirirana. Handika? Handizopara nini? Ndizvo muzukuru. Wana kushanda kumabasa aenda paprofita anzimera kumusha baba atabata mishonga yasanduka baba achadziza mishonga yapairi mishonga baba makabata nawo kuda kuuraya wana chitofeya vana kana vakafamba vanonobata kuti pamba pane rima baba vakabata mishonga yakaipa imi baba mishonga yamuna kuibata nekuda makabata muchiti muda kugadzira musha asi mishonga ine mhiko mishonga yemhiko dzedzapanduka yakutambudza vana munoirambirire chi mishonga yacho kurova kupata mangwana hauna kubata mushonga here hauna kubata mushonga here ndozvandiri kubvuma hauna kubata mushonga here mbwera aima ukuda kuja sadza here enda kuja sadza ukuda kuja sadza ndana namanya nokura mudenga ende sokala pasi ndosonga ndocha hauna kubata mushonga here very good wapedza wapindura mani wotoda kunyepedzera kubvuma ngosiri kuda kubvuma apa chitofeveri imba fara iko zvinonatsokuteeresa chazvaunzwe shoko rangu kupata ufiti kuna ndemera hanzi kubata uroyi kune ndemera wanzwa here ini dai ndaita bodza hanzi ini dai ndaita zvekunyepedzera dai wandibaya hanzi dai iwewo ni mishonga yako wakabata dai watondibaya pandiri pana ukumva wazvinzwa apa penango munafiti zanzi rikumuyi ndokone mukazuze kuti atina tasuya wakaripa chaka chino gogogo hanzi pamwe kumusha kwenyu kubhangeti mune vamwe varoyi mashamwari enyu ende munozati matukwa nasekuru tasva hanzi chakuti tasu rero wakaripa ani unozoti nhasi tasva ngakagumbuka nhasi apa yang'ana nkomwe basi hanzi ko zvinochingocherechedza homwe yangu chete magore yakubarwa padziko yakupatama yakutamanga teri ate 44 hanzi homwe yangu yandiri kurozha ndiri pairi makore yayene ekurarama panyika ine 44 yes kumafara wazvinzwa ichipata nchito ina 20 dozi hanzi homwe yangu ichigarwa neni ichishanda basa yane 22 years kumafara wazvinzwa chakajamba gore kutanga warachipera gore chitanga kuti richipera masiku mangasi magore mazuva mangani pagore 365 chakutuka meno ndichipata fiti basi ripita hanzi every day ndichingobata royi chete popano nokuzai kuti mvuro nai ndipatane chito asi mutobwera basi tikapatiwa hanzi ini ndinokuudzai kuti mande ndichipiri handishande basa pasi munongouya chete muchingobatwa chete muchandibayawo rini kumafara hai muchandibayawo rini hai muchandibatawo rini saka apa nkani saka nhau iyi vazukuru chera kakomba na ndode usvipire chera kakomba netsvimbo yako yekuti pundu dakuyaoinhasi kasira chera ya pakwana svipa ya ida ndasiya uroi ndasiya uroi